Taura 1 or 2 things. Marians for the people. How are you guys? Muri bwere. Ndikumbo enjoy dringi rangu remadende. Dringi rangu remadende randakapiwa ndiro ndikumbo enjoy these days. But ndasuwa kutravela guys. I miss traveling. So I'm not lockdown ichapera rini. Ndimbobuda muHarare guys. I am bored ndingoramba ndiri muHarare. So kufamba ndozvatei chitombodo but tozohla manje kuzoti ukafamba paya time especially nemakombi manje. Hey Noxe blah blah, how are you? Muri boy. Amana, who stays in Mangura panapa? Ndaenda kumangura. Hey, kumangura handikuziva samba kusvika but ndoda kumbokuinda after lockdown chete. Handiboregi ndofana kumbokuinda. Kumangura kune vamwe vatete vangu soo. Vatete ava energy uri sei kurova kudai? Ndigara panzvimbo. Ndirimo muHarare munomu. Ndirimo muHarare. Hapana kwandiri kuenda. Ndiri muHarare. Ndiri muHarare right now. Hapana kwandati ndakuenda zvangu. Ndakatyora. I have to also rest guys. Ndofana kumbozororawo ndichizosimudzira chidero. But ndoda kuinda rojeko muchecha uri sei? Ndoda kumboenda kumangura. Saka chakaita nditi ndidaenda kumangura guys. Saka ndina navatete vangu. Guys, ndina navatete vakawanda. I told you before. Ndina navatete vakawanda. Saka vatete vave kumangura. Saka tanga topic yedu yanhasi tavinga. Vatete vangu vekumangura manje. Ndiri mwana mudiki. I remember ndiri grade 1 ne 2 vaiva kucollege. Ndizoti vari kuSecretariat College here. Chandinoziva kuti vangu vari kucollege yeteaching. Vari kucollege yeteaching paya. Vaizouya kuweekend vatete vangu ava. Guys, ndakambopotsa ndakapapaidzwa namudhara wangu imi. I will never forget that. Vadi vatete vangu vaya vachiuya maweekend kumba imwe ini ndava kuprimary ndava saka kubva grade 2 1 2 then kusvika I remember grade 5 vaiwanzouya kumaholiday I think pavakapedza vakabva vatanga kushanda kupi padhuze neHarare saka vaiuya vatete vangu ivavo zvokuti ndakabva ndaita I think ndakatoita kaconnection navo kanga tori kabond kanga ri strong nekuda kwaizvozvo and vaimeka sure kuti vakauya vaindisira $2 to $2 munovaziva zvinoita vabereki horitora worishunyira mbudi $2 to $2 riya ini ndaizoita follow up namudhiramu ndaiita follow up mari iyo usika vati eke. Anyway, fast forward vatangenda pesa wana ndovanga ndi grade 5 kuti 6 7 form 1 form 2 form 3 form 4 form 5 form 6 vatete vangu vayakana kumbovaona ndakazovaona ndatopedza yange iri there was a big function yakamboitwa kumba kwedu but ndachangopedza form I think it's form 4 or form 6 I'm not so sure but that function was big guys saka kwakauya marelatives nemadistant iyoyo ndandiripo. The second one yakazoitwa ndandiri kuThailand. I was heartbroken because dzinonakidza kana dzakawanda vanhu kudero so ndo pandakabva ndadhumana navo ndandakura but ndaingoti teki navo vatete vangu ivavo teki nani stop so ndazoenda kuuni ndadzoka paya tambotaura futi vedo ndite nursing vatete vangu ivavo akana mani havasirivo vaida kuti ndite nursing vakambomira vaida kuti ndiende kunursing vatete vangu hamene kuti vaitsvage vepiwo vachingondibvunza kuti wakazodii mapepa uye nakuti bra ndakwasa kuvaona vatete vangu ini ndasatombozoti varipi zvichingotaura navo here and there
plus nekukura akadzi ngwa mozati as you grow time unowa usingachadi kunyanya kutaura zvakawanda stereki unoziva ngongoti let me reserve myself handidi kuita zvakawanda but that bond ndandingori naro guys tadipa ndaenda kutailandi dzotifonera apa ndaitozoti mudhara wangu ndiaringa apachi vanenge vaparana nhambonzi chero uyu taura naye ndotanga kutaura naye totaura nawo pepe pandikadzoka kuno nhamba dziyabva ndadzishaiwa vagondifonera this week guys nandakatovata zvangu totohonzi man chero ndikati ari kunditi mai chero ndiani kudewo ndikati mai chero ari kunditi ndimai chero ndiani wanguyo imi ndakadzoka kuti vatete wangu wewe ndakasikireunga maneighbors vanga vafunga ndarohwa nemwe muno ndakasikiriva guys ndakasikiriva zvamaisikirima zvekutika ndakashaya zvekuita nekusikiriva ndichifara guys ndikati vatete wangu avaka vanogara vachinditsvaga nyangwe ndikashaya nhamba dzavo dzikarasika stay at the end of the day she will look for me ndobva ndati no mani vatete vangu avaka panopira lockdown vatete vangu ndoda kuvavhistira I think ndofunga ndichabhoita kana kuti 3 days ndinavo ndichimbonyatsonzwa maupdates eupenyu ndichipedza shungwa saka nda kutombokuinda kumangura I hope kune mashemari yenzi kumangura mana totombosangana navamwana handikuzivi kumangura kuti ndoenda nedirection ipi asi after lockdown how I don't know. What I know is I will end up in Mangura. Guys, nditira live ndo vatete vangu nda kutoita kuti muvaone vatete vangu ava guys, my sweet vatete nandi ndiro mwana wazvanzi wakapata stereka ukanga mwe vatete maybe ikaze nyamudhara wangu guys saka ndakafara anyway. Fast forward handeipa nhau yedu hangu yandandaya naye hangu nhasi haminoti sei ndangu kuupdate yayo nyaya yavatete vangu share secret anyway nezinoda kuita live ndikatadza kuita live then nyasha ita uchisa link mucomment section nekupinapina macomments nyaya yedu yachaya nayo nhasi ndanzi natsitsi Messi muchato maactions api awakamboitirwa kana kuti awakaitira your crush akatadza kuzviona saka dautora zvituba tavatora one side so pandakaiona yakandinakidza guys macomments ndo anondisipaka manje kumacomments ka unofa kuti fi inini personal ndakambotoitaura sestory time kuti guys Ndakanyebera there was this other guy mupesi uyu ndaimuona ari kure guys tiri mastudents ndichimuona ari kure ini ndaitomufarira ndichimufarira pepe akasingandioni indaimufarira but aitoona mumwe munhu guys kuti ndite maactions guys wakamboti uchifarira mupesi ka uyu munhu anogara pamwe aingori serious akadaiwo so kana ngoti mudhiniwe zvandakaite nditi mudhiniwe ka moziva unotanga kuisa make up yaunga wasingaisi ukaona munhu waunofarira so hamene zvazviri unogona kuisa maeyebrows kana usingagoni kumadhirowa unotomadhirowa maeyebrow iwayo ugoisa maeyelashes ausingagoni ugoisa mhando nemhando memwana kuti zviite step igochinja munhu uchifamba chaiko chaiko wamuona step inochinja automatically ini manje zvandaizoitaka ndaizodewoso ndoziva ndine one dimple saka nditoziva kuti iri kusaidi kupi ndaibva ndadai kufeka kudai kugara ukadai kunorwadza izvi zvinorwadza guys izvi guys imagine more than 30 minutes wakadai I don't even know kuti angambondiudza kuti ukadero ndokuti ubude uri nane pauipi hwako ndiani I have no idea but chandosa ndechekuti ndaizosara izvi zvakurwadzirwa because ndeichidai ndichitasmaili hamina kuti ndinonzi she's ever smiling here kana kuti chii but ndo zvaitoitika ipapo guys amana Ndakanyebera I would fake that smile so that dimple rinobuda rakati akachikomba kudai ndobva ndati nzii bhesi rese randinaro iri kai rinoita disappear memwana kuri kuda kungonzi ndiri kusmailira mupesi guys apa mupesi wacho asingandioni can you imagine so apa ndokuzama kuda kuinda kumacomments
andaiona indinakidza manje apa guys ndata esmail ndikanyebera kuFENDA guys panemwe mufesi ndakaitaura story time nyayo yoyo ndikanyebera kuFENDA chemti chiinda pashoulder kuti fesi yoyo apa ndandamuona achibva kure memwana fesi ndamuona dadaiwoso ndarovera ndati ndichinda kunorovera kumadziro ndichimutasa nepazasi kuti aripi mufesi piyayo mbanjo nditi are you okay my sister ini ndinakabva ndaita chimi ipeni ngireni nyasha isalingi uya kuti edmi isalingi ndadero pepe ndadaiwoso ndati guys it's because ndakabeta story time ndosaka ndakabeta story time kumashuro ndanyebera kuFENDA pepe ndanyebera kuFENDA ndakabata chipapa bag changu chofunga chatova nemapotatoes kana kuti chachine dhaka mheno kana chachine madomasi e10 I have no idea but chandosanje kuti ndakanyebera kudonha that much I know mufesi yauya because ndaida kuti ndimkochekereka kudai tomukochekera ndofamba ndakaisa shoulder up ndozvandaida izvezvi guys aisalenda guys nyaya ndikangoifuka ndoseka guys daiusa mufesi yayo ndaisa musoro apa paside guys ndikufamba chinditekera ndamupundikira kunyazoti iwe uya pano pedu ndiite sei ndiise musoro wangu pashoulder apa zvakanaka shamwari akunogogodzera umwe mukomana kunzi hey uya unibatsirawo my sister vaikera akuramba achingonditi my sister kana my sister vadi I think she's not feeling well ndamona mukodhomo anga kuda kudonha kuti what iwe ndio drama ndoti ndakaita unnecessary wasted fainting my fakeness of fainting wasted ever because that guy was not even worth it guys ndakati pepe vandienda neni kumusoro kwati eigara guys disi akangondikanda segebheji ndobva atonditiza ndakanozombodzokosta follow up kuti musikana wanga adonha mukoridho uya wazodii kana kwakaenda mbuka ndo kwakaenda shuro mupesi disappear mupesi ndakatomboita chibhonzo guys I'm not even joking because aiva crash yangu saka ndakatomboita chibhonzo ndakuona kufambidzana timweti mababy what then 1 year down the line crash yangu yebva ichidisappear second year ainge yapera crash yayo yapera kudero manje chakazonetsa ndicho ndakazonzwa madisinyongororo ake kuti anorova besi aitokiya kuti akadane waka uri murelationship naye aitokurova kutokurova chaiko so I was like what saka ndandakuchinzwa like many people they were complaining because I think pane hearing ndofunga yange yaita sei yaanga adedzwa ndofunga I don't know but ndakangonzwa sekagowa so I couldn't believe it kuti mufesi ari cool like this why achirova baby kana kuti mababy because haana kuzomboita one chandosanje kuti akaita hope mufesi iyeye and hameno zvaanga angori guys ndigotozombogerwa zuda nemufesi iyeye ndida kumbonyatsona kuti ndida kuona kuti shuwa ndichiri necrash naye kana kuti kwete guys ndaida yazoona bvana muti ndisheperere like pane ndai kumusoro ndakabva kare ndichigerwa but uyu akanditadza uyu there is a way yandinombogerwa nayo so yekuti unoita mbichana uchidaiwo so saka yakanyudza chigera akaita se akandigera this time so ndozvandaida kuti aiti iye pakuda kundisheperera paipa mufesi yawe kwakundinyudza chigero chese chakadera kubva mukati kusvika muganda kudai ndikatogerwa musuvu apa musuva unondifita musuvu musoro wese akatozoita mbama nekuda kwemufesi yega ndikazvifunga ndotopenga guys kuti ndaimi teivei bvudzi rangu ndakatorovevurwa kutodonha rose ndikasara ndichoita madzimai ndakatoita madzimai chaichai nekuda kwecrash
ndakashurwa musvunai kubva musiyo ndakandatoomumaka times 10 ndikashaya so zvandakuudza takatonetsa ndo pandakanazozvoshuwa kuti he was short tempered and he was not worth it because pandakatomuudza iye aita zvemusoro wake he didn't even apologize kundinyudza kwaakaita chigero kuya kudai so apa padai akanyudza kana kumashure wakanonyudza apa guys ndimuti isazviya zvimakamu zviye because dangoti tite mbichana kudai so iye ndobva ati no ndikuziva zvandiri kuita pakudai pamwanga akandondimaka achiziva ndine crash naye akada kukufikisa nhasi ndakushura akatozongondishura musoro wese ndikatongoita muparavara ndakarwadziwa apa nanditori netutindi twangu twandaida kutoisa ndakazotoisa papi tutindi twacho ndashuvurwa vedu wemusoro nemunhu ane crash naye kubva ipapo ndakabva ndati deleted zvese nezita up to now ziteroroka handitodi kutombozvifungwa kuti ainzani because akandirwadza nekuda kuti akazotondishura munhu weye anga asatombozoti ndakabva naye kuroko ndichimufendera inini nokuti andishura musoro wangu guys Hi, how are you, Shema? ndiri bo kuri sei Kuri bo zvako hamene wewe. Mhene tibotudzei madhama makirashi. Shema ungambozvihwisisi. Zvakaoma unoita songe munhu akupenga so hamene zvazvongoita. Mira, 1 second. Ningashatotsa comment iyo. Ndada kupindura Shema like but don't if you respond to my hellos. Thanks Chichi, but right now I'm not able to respond to anyone. Ndosaka ukuna kuti handisirini ndinenge ndichitanga live munhu anotanga live all the time ndinyasha because inini pane zvatokugadzirisa kuperi saka ndisokukwanisa kana kuita anything ndiyari kutoita on behalf of me sorry hako pamwe ndikana zvazogadzirisika ndichange ndakwasa kuresponda ndega as far as I'm concerned I can't do that right now kuzama kuzvigadzirisa IT person wangu anyway my sister tauri Sister Pene. Ndikukunzwa Shema. Taura itinzwe. Handini kubasa kwangu nokuziva. Ndikagenda kumaoko shamwari. Ndiri pamaoko paya. Ndobva ndaona dhudhu baba. Apa manje dhudhu musungwa sha. Chimbo cover face. Chimbo Visay face. Yes. Dhudhu musungwa baba. Ndodi. Saka ndakabva ndati shamwari ka nyaya iri panapa ndeyekuti chi akore ayaye emasport fines ayaye handikati shamwari ka ozvoita ndipe aifana unotora find apa ini ndanakirwa ndikati siya license bosi aifana kusiya mota ndikati iwe uchisiya license wacho noti musungwa that type dzevasungwa idzi munhu 2 minutes idzodzo ndikati iwe uchisiya license urove uende unotora chifaini wodzoka svikai intention manje Shema yairi yekuti pachati ko license rangu ndikakushaya mabva pano ndozoriwana kupi ndikati tora nhamba dzangu ndobvatora madigits Shema munhu ndobva arova pasi Shema
fortunately takabva tava vanhu paipai yaive rain season. So the person had to call me kuti madam haufa achi ndauya ndakuda chibhadhara plus license rangu. Isusu takatotiza mvura tatoenda kumba. Ndobva ndamuti zvawotoita wochiuya mangwana kuseni because kuri kunaya. Woya mangwana kuseni taita madhiri. Tema wakambofonera munhu uchida kungoita kunge zvebasa izvo zvisisiri. Wazongofunga musakanganwe kudzoka mangwana. Akazouya hazvemberi handichatauri but to me ndakakuzvirivhaisa ndandenga kuti naye Mwari komwe hayu. No, even in matondifundisa pandikamboita chimwe attachment chemushopu ndakamboita zvokudziva panakana kuti tagabasa muZimbabwe zvikwadika. You try everything. Ndakambositata zveshopkeeping. Apo ndandezondaite ichimabona but ndasva kuattachment. Tatwa attachment paipai ndasona imwe shopu iri kudhuze nekuEastgate handiti kudhuze nekuEastgate. Kwete shitopu so chepakona pakada kuita kuti pakanangana nekaroti kanobva kuna okaya uyuyu nemabhenga arapa haisina futi izvo zvizvo but imomo maitengesa machips ainaka kuma4455 ndakabhaisouya everyday ndakatanga kunotisa kuti panapa panenge pane mafesi so makachinja aifanira kupfeka kudya zvakati bambamba ati kai usafuti munhu wachoni bisaka ndakatozovhuzatoanenge vanotengesa padhuze ende maimona vaiti kana vaya mapesi ayaya ini ndaisatsa machips waizoona chisupervisor ndaukamemona choti ndisemamawandisa totinoreva nhemaiwe tomona ari mulaini umu kuti munhu wese tingaitoda mupesi yeye saka aimuzadzire machipisi mbese kana uya tomachips vemwana tapesa kuti ndomachips unoita kunge uchabatwa nesitopu. Mpesi yapangasina botioni inotabika zvakangoma kuda munhu asingazivi kuti iya uri kumuda. taura panenge munhuwo zvake. Precious zviri sei? Ndiri right, zviri sei Shema? Kure. Hello. Yes. Ndafreeze here. Yes, you are freezer. Hello. Hello. Can Miranda bise my earphones? Maybe my earphones were on the rest. Taureng. Hello. Sister Penelope Mgun. Hello. Oh my gosh. Precious, yes. Hello, what is it, Shema? Shema anenge adropeka Precious anodzoka mai manje ndiri kumhoresa ndiPenelope. Oh, yes, Penelope. Kuri sei? Kuri right, uri sei hako? Ndachiteerera hangu nyaya yako. Wanga wakateerera? Ndakateerera. Zvakangoma unenge wakupega. Unoita kunge benzi zveshuwa. Ini ndakatomboita kunge benzi rimwe gora handisvikanganwi futi. Zvakaoma unotoshaya kuti zvazviri kufamba sei. Rega nditaure nyaya yangu chero Shema asipo.
because chii chakaitika? ini ndakashanya kwatete vangu kugokwe. Saka ndashanya pakabva paita umwe mukomana akauya achitengesa zvinhu zvake so ndobva ndatanga kungomufarira mufesi yeye mukomana yeye but yanga asingazvioni ndinotodi ndofarirwa mufarira. Saka pese pandaingoti akana akagara mumba paipai chero ndikaenda kunotora zvinhu even maplates panze ndichipinda mumba pamwe ndaigona kungodonhedza maplates. Rikwedzei tobva ratoenda kunotora hembe palaini ndichitodarika nepari hembe kuti dzimwe dzichidonha pasi apa pandiri kunhonga dzimwe dziri kudonha pasi ndanda kutoita nge munhu anopenga. Unogona kutoita kubenzi chairo. Aiya, alright. Ndandasviwa Shema, ndakapedzera kuona Shema kare asina short hair. Saka nhasi pandatoona live yake ndikati Shema ane short hair. Kana neni ndatovhunduka ndikati regai tibudzwe kuti ari kuita sei. Alright. Rega tidrope shamwari ndauda umbodya. Alright, iripo. Saka ninoda kutodropawo. Alright. Iripo.
Guys. Kuita zvekuedhewa ndasingazivi kuti kunogwadza kudeka. Nguva ndamira kuseri. Yeah. Moro zvenzenzile. Kuri sei? Ndandiri kuseri network yangu yambodona. Ngosa wakuita zvekuendwa. Handina kunzwa. Ndati wakuita zvekuendwa ere kana kuti unozvienda wega? Zvokuimba? Kuedwa. Ndatotaura wani kuti zvoni like I can't really do anything beside kwandiri kunoku. Pane zvatiri kugadzirisa naIT guy wangu. Saka hatina kuzokwanisa kuzviita nhasi. Still I don't know if I'll be able to add vandiri kunoku. Ndiri kumuona kuti achazvigadzirisa sei. Alright, kanimboverenga hangu macomments. Hanzi we have that supervisor babasa pandaishanda. He was handsome, yo. But aisada zvekutaura. Aingoshaina apa ndachara muoffice. Then ndobva ndati ngandite plan. Ndobva ndatsvaga nhamba dzekuWhatsApp group akadziona sei. Hanzi WhatsApp group recompany, his number was there. Ndobva ndaisa up call. Ndikati imistake, then the story begins. Ndo madana takaita. Okay. Uya akati crush yangu ndakari wina nditori paDenso nemumwe ushu. Pane mumwe ndaverenga kumusoro kwanzi ndaiva necrush, ndangoisamaraiza ndaiva necrush yangu. Ndine crush yangu zvakaita zvokuti ndaishanda pane shop yandaishanda. Iye aishanda mune imwe shop, but ndakuziva kuti baby iri ritoriwo taken nemumwe munhu. Kusvika ndaitora mari yemushop mandaishanda. Kutora mari yemushop mandaishanda. Ngoti ndinoziva zvinhu zvepafacebook mwana achigadzira story ka. Zvanzi tichitora story